Viva Africa TV, Viva Africa, Banda Zika, Viva Africa TV, Nazimuka YB, Banda Zika. Sister. Asikumamanya. Amsikumanya kwa. Asikumanya. Ndikufambisa. Ndifa fast forward. Alright. Munhu say sister. Ndiri boss ri say. Ansi ichapisa kapepa. Alright. Ndikanyeka ngadidigita. Kwakanaka. Asi makachena. Oh, thank you very much. And sister munoshika. Inini vamudzonye Adam na Eve yekurunga muri. Ndakamboinzo. Ndaita sei. And ndingofunga gogorora itungu Adam na Eve. Inini manje? Nemi? Nditari sei mkwashi. Nditari sei. Nezvandiri. Moti ndororara nemi. Nezibhachi renyu. Bhachi ndorude. Aiwa nebhachi renyu tarisei Omega. Inini ndongonifamba nemi. Asi mukudana nebhachi. Aiwa handisukana nebhachi but onai kana bhutsu dzenyu dzonai sepe kusii. Saka zvine basa renyu nezvishoti. Mbuno ndakanaka. Kunaka papi kasi definition yekunaka yakachinja. Aya sister yanyu curriculum. Ndio zako mazuano maizi. Mukona kuti chika sister atongodana naka hapana chakaipa. Mukona kuti chimkwashi. Dai mune mari zvazviri nani but manje pamuna mari amboenderana neni. Sister mero munzi mukona kuti unofunza dana ndine mari nyingo type yenyu nenge imimiri. Atotsvagori nani apo mutenga kuti tawait zvenyu asi mubvudzi kurwadza. Ndezenyu. Viva Africa TV, Nazimuka YB, Banda Zika I win. In the streets I'm king, you behold the key.